sekutora kwandaita handiti ndoda kuti musununguke kamera I forget about it chimwe chinhu chatingoita chatongoti but nyaya irichi pakati pangu nenini so even matataura paiva kuti kana even makanzwa kuti izvi matamboti munyatsofila comfortable iri mutaure chi ana mai nenhasisi varipo chichi mukazoti inini ndoda kuti even varipo so that vaite se vandibatsire kwandiri I am very happy istep yamatora yekuti chi ndoda kupona I need salvation in my life and hazvineni kuti iri kubva kunani hazvineni kuti iri kubva kunani but what you want is salvation. Two also it's because muri kuona effort iri kuiswa nehama dzenyu dai vasingakudei dai musiri panapa as I'm talking to you right now dai vasingakudei dai musiri panapa dai muri musango vese vakatogara pasi riri dare kuti leave that person alone, we don't want anything to do with that person, but we vakagara pasi vakatora decision yekuti tiri kuda kubatsira hama yedu because vanokudai ende vari kuona kuti mukabatsirwa there is future in you and muzvona saka the very also most important thing ndechekuti imimi also mazviti ndibatsirei handiti nekuti zvinhu izvi kazhinji tinopinda nekusaziva ende tinozvipinda step by step avanoti mababy steps mwana akatanga kubata sofa akatanga kukambera akatanga kufamba handiti but uchikura ndokwazoona kuti upenyu hwakaoma futi so saka ndomapindurani tukamuzvinhu izvi kutanga ari mababy steps but uzosvika pakuti dai ndakaziva but kuchibuda manje kunotinetsei but ndosaka hama dzenyu dzati aiwa isusu mukomana ngatitese ngatimubatsirei akomana tese abude muzvinhu izvi kunotone vamwe vari mustreet so saka toda kutotenda Mwari nehama dzenyu kuti mabvuma kundibatsira saka zita ndiani mukoma nanzi Desmond Remao. Desmond Remao. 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 Kumushandi kupi? Nyazura. Kwa Sharara. Kwa Sharara. Sharara. Ndimambani ku? Ni Chief Makoni. Oh, Chief Makoni. Ndo wazi stereki chief mukanwa. Ndi chief wangu chaizo. No, that's fine. Ndini mukoma ndinonzi Robert Afumani. Ndinoziva kuti mundinambudziko ramwina ari mukoma toda kuti titange kubva pekutanga zvakatanga sei toziva kuti zvotanga sei kutamba handi pakutanga pekutamba ipapo zvakatanga sei zvakatanga nekushayiwa basa ndaiti ndiri kubasa ndanango munhu aingogara akangodhakwa shamwari dzangu dzaimbozama kuti vandibatsira dzikazoona nemadhakirwo endakuita nebehavior dzimwe nguva kana nemakastoma anga asikachakwanisi kutanga kudhila neni maishenda mushopu no tiri kuita mechanics okay all right okay tichitobika maraba emotikari macontroller bushes maengine mounting yangu taita suspension okay so ndo pakatanga dambudziko rangu these guys they were very helpful wakazamawo nepawaigona asi wakazosvika patime yekuti wakati no shaina ndichakwanisi kushanda newe ndopetakasiyana ipapo handisisina pekugara because already ndakanga ndatanga atengesa zvinhu zvese zvendinazvo ndikati chaizvozvo ndinochidzoke picha namasure problem yangu yakatanga pendaishanda pane imwe kambani yaita zvemabhatri so pendaishanda paya unongoona zvezvinoita kana ukasanganawo nedzimwe shamwari dzotangawo kudzidzisa zvimwe zvanga usikazivi ndakatangawo kumwa manight club ndichiedzerwa ndichisvika kumba I was happily married okay nemudzimai atinonewana two, a boy and a girl so nekufamba kwetime she gave up on me ndikagumzira ndangondega because akambozamawo naye kumira neni but patime yacho yakazosvika panguva yekuti akaona kuti no izvi zvinenge zvisina future izvi zviri kuenda chaiko chaiko hapana saka patakasiyana ndopezvakatozoita west because ndakanga ndakungoti chero zvezvaita ndikangowana mari kana kumadhiri enandaita kubasa ndotoenda kubawa ndangonodhakwa chienda kukambani kwendaishanda ukazogumzira wati
noistambozama wambotanga wachimbondisuspenda kana kwe2 weeks wachifunga kuti pamwe maybe ndogona kudzoka mumwe munhu achinja but wakazoona kuti hapana zvezviri kuchinja wazogumisira wandisiya pindakadzingawo basa ndopakazotoita westbos ndopindakatanga kutengesa zvinhu zvese zvinandinazvo ndikagumisira ndambogara ndingangoti kumaoutskirts kumubulawayo nachiri kubulawayo ndatombogara kunana robert chinyoka kwakaita kumarusevha time ndakagara iko ndopedza zvato westbos ndopindakatanga kumwa tumakozoro tumadoro tuwikidiko baipapo handidi kunyepera ndaingoti ichi ndanda kuti kana even basa re5 re$10 kana kuti even re20 ndaigona kuitira kana ne$3 because ndanda ngoda ngoti chero zviripo nguva yacho iyoyo ndongobva ndonodhakwa ndikadhakwa ndopendainkwanisa kuti ndikwanise kurara kana kuti ndisina kudhakwa pachangu basically ndandisika ndirikunozvika panguva yekuti kana ndauda kuzama kunyengwe even ndikada kumanikidzirwa ndiende kundombako kurara ndaisvika patime yekuti ndikatanga kufunga vana vangu ndikatanga kungofunga zvendandiri ndikanadzo zvinditaura kuti singatibude ngatiende kubawa ndovana ngosimuka ndotobuda ndoenda kubawa ndikamwa 1 or 2 kana panozonovhara kubawa distance yamabawa avharwa ndozobuda ndoenda kumba ndonorara saka ndandangowo munhu angongoraramira doro saka ndopinda kazongotaurawo nemamwe masawira angu ndikati mana ndibatsirewo so there was this guy ndiyakatanga kundibatsira aita zvemarabha akati situation yako ndiri kuiona but since usi kushanda uyatidi ndikudzidzise kubika marabha ndikatanga kutoshanda tese akandidzidzisa basa naye wakagumisirawo kuti azonetawo neni because aingoonawo maitire ndaita acho kuti agara ngori munhu ndikadhakwa ndotoona ngase songa zvinhu zviri kufamba zvakanaka ndi also gave up on me ndikagumisira ndasara ndandega kubva ipapo ndopindakazotanga kuti ndanzi chakwanisa kubhadhara mari yerent ndikambozamawo muhama but anomunoona situation yacho mamiriro yanga yaita ndandisati nekuti ukazama kusvika umwe naumwe anonge aino zvake zvakatarisa zvemusha wake mukumusoro wangu kuti ni munhu mukuru akadai so ungagara nemurume mukuru akadai plus nebehavior ndanozotarisa kuti since uchidhakwa ungamubatsira sei unotangira papi wamwe pane waida but nezvendandiri nguva yacho waizotarisa kuti handikambomukwanisi kana akadai so ndopenda kazogumisira ndikazobatsirwa nomusawiro wangu aigara kumagweko angaro pastor but now he's based in South Africa tikambogarawo tese ndikazowana mudzimai wendinaye izvezvo wechitu naiwe izvezvo ari kubasa wanewo zvake zvaari kuita but inyaya due to masituation etiri maari izvezvo ndosaka takaseparata iye hatisi kukwanisa kutinge tichitese pasituation yandiri maibose ezvisofa handisi kukwanisa kushanda so I can't even look after her while since inini wacho ndototadza kuti kuzvitarisawo pachangu ndega so yati zvese izvi ndo zvakazocontributa kune mamwe matambudziko endanawo panguva ino ndazosvika patime yekuti takaseparate kwese futi nenyaya yewawana aimbozamawo naye kuti sadaro iwa munhu but akagumisirawo naye aneta akaona kuti hapana kwatiri kuenda but ndikazosvikawo patime ndakazogara naye pasi kana anoona akandiudza akati ndokuda asi nyaya iripo unoona situation yekuti mairi yekuti unogara wakadhakwa but nesemunhu anga apindwa nedoro nanda kuti papa pasina kana chinji ndaikwanisa kuti ndiite ndisina kudhakwa but takazoti tasvika pakuti taseparate ndandisina pekugara situation nawo yatafu ndandangorarama nezvemapeace job mutown semunhu aingozikanwa mutown tendererawo ndowanawo zvima2 cents but pekurara hapasisina ndakazosvika patime yao ndakagara mupaki iri kunonzi kucentenary park mubulawayo ndokuita imukirira makusensen
mazuva ekutanga taimukirira makusendisa ndokuti aenda tichimumboza momboita machendo anombosvika ndonogeza pabridge. So tapedza kugeza pamwe kusati kwavanhu vawanda kumaketi ndaigona kusvika ikokuya tonononga mabanana maorenji toisa mubhegi ndozvataizofanira tichidya. Then kumanheru zvaigona kuti kana kuma 9:10 vanhu vakuita vachita vashoma ndaigona kusvika pachikenini kana kutenderera mutaundi kana ndamutanga ndichambomirira zvinazvo zvingodonhedzwa navanhu pamotikari ukapaka but ikazosvika patime yekuti ndanda kutokwanisa ndisina kana nebasa nekunonga mubini ndazosvika patime yekuti ndaimboti ndichirumbononga usiku asi yakazokwana nguva yekuti ndandisina basa nazvo kuti akati ndoswera ndichimbonyara ndirunyara ndachatoo chinhu chindoda kuti ndandambozoona sezvinhu zviri normal kana kugeza kwandaimbofummirira ndasina kana nebasa nazvo ndaigona kungoti chero nguva dzendafunga kuti ndichazonogeza ndidzodzo. Saka ndakazobatsirika ndakabatsirwawo naumwe wanamai wakauya wakandiona ndakagara mubhagi wakasvika wakandiparidzira wakanditi no mukoma tikunzwisisa situation yamuri mairi asi zvatingakwanisa kukuitira uyai kuchechi tozotangira ipapo. Ndikabva ndidaiwanipa madirections ndikazoenda kuchechi kokumanheru. Ndasvika kumanheru takapinda service then in the morning ndopinda kanzi napastor wepo wakati mukomana since ataine problem yakadai so tokwanisa kuti since kuchechi kusina musecurity tokwanisa kumbomisa kuntumbani anotibatsira ari semusecurity ari ikoko tichipinda naye pachechi. I was so thankful ndikagara time ndandiri pachechi paya ndakazoita nguva yekuti pakasara pane toilet saka taipota tichienda kusango. Problem yakanatsotanga kuzonyanya ndikati kuzoyanga problem ndanga nayo yanga yayemafitsi already ndanga nayo yemafitsi ndaipota chigwina kana kutanga ngotaura ndega zvingoenda zvakadaro. Saka ndakazoti umwe musi ndapinda musango tinoda unozvibetsera ndakasangana nebanga rakaita ibakatwa so nanhasi ndichiri naro riko kwaMutare. Banga iri kutaura chokwadi zvandakarinungira inini ndandisina banga pindaigara so ndakangozviudza kuti no since ndisina banga plus inogona kuita weapon iri since pendiri kugara paya ndiri one kana ndiite security ndiwane chekudini chekusandisa kucheka nacho ndomandishandinongere ndakaita banga riyo. Then koita chimwe chandandinacho anga ari maring 2 maring ayafuta ndakango zvaizoti panguva yandanda ndiri mutauni anongangosangana nechinhu ndongoti ichi apa ndikuchifarira ndobva ndaingoita zvekunonga ndomafambira akaita situation yangu. Saka ndakazosvika patime yekuti ndanda kutaura ndika dzimwe zvacho dzimwe nguva ndaimbozvibvunza ndiga time ndaimboti kana ndisina kumwa ndopendaimbozviita senombo dzinombodzokedzana ndombozvibvunza kuti apati upenyu hwandiri kuraramawo handiwo upenyu hwandaisoraramawo inini I'm capable of doing something else chiri nani pane zvandiri mazviri izvezvi but ndikangotanga kungomwa doro chete ndatokanganwa nezvazvo ndingozviudza kuti zvakafanana ndichazongozviona kana nguva yacho yakwana yekuti ndiwane rimwe basa ndichazongozviita zvega. Saka kubva ipapo ndimunoona ndakatanga kushaya mashamwari weukama wanga uri padhuze neni panguva yacho iyoyo. They gave up on me. Then pakazoiwa nemabrothers angu nemasisters angu naamai kwaMutare hanzvadzi yangu iri muno muHarare wakazogara pasi wakati hano situation nemukomana yawanzwa newe wanga uri kubulawa hano situation yaani hanzvadzi yenyu kunoku kana kuti mwana haisina kumira zvakanaka torai mwana mudini muone kuti mungamubatsira sei. Ndakadzokera ndikaenda kumba ndikambonogara kumba kwaMutare. Ndagara kumba takambonetsana naamai tanetsana ndakangobvunza zvimwe pane
zviya ndakangosvika ndakadhakwa ndikatanga kungoda kuvaratidza kuti since pana pasina baba ini since ndiri inini mukomana mukuru ndoda kuvaratidza kuti inini ndini baba panapa apa muri kupafambisa sei samabvunzire ndakanovaita ivo samai apa since wariwo vari kutarisa situation yandiri mairi ndiri kungoya futi ndakadhakwa zvakavabata saka pakupindurana paya tinopindurana zvakanaka ndikazosimudza tv ndikaipanera pasi ndikapinda mukitchen ndikaputsa kitchen unit yavo ndikaenga ine maplates enga ine makapu time iyoyo ndichibva ndabuda futi ndikadzokera kubhawa ndikanoma ndikazosungiswa ndikaendeswa kukoti ndikambogara ivo pachavo takazotaura pasi wakazotanga kuona kuti situation ina mukomana we situation haisi normal but already ndatopfuura nekujeri ndadzoka sempe ndakadzoka hatina kumbosvika tikataudzana namai takagara kuti zviri kwenguva but ndava zviri zviya zvoti kungogara sevanhu vari wakagara wese pamba but inini mupfungwa dzangu chaidzo ndandisikadi kana kugara pamba bcause ndaingofunga nezvendaa ndakaitwa ndikazongonyepa ndikati ndakawana basa kubulawaya so ndipei mari ndikananditsvagire yangu mari ndombodzokera kubulawa because kuramba ndakangogara panapa nandizvikoni wakamhanya wakanditsvagira mari yetransport kuzotanga kunatsoona kuti ndapa mawani kana kuti zvinye zvizvo zvisina kumira mushe ndandadzika basi ndamubulawaya that's when I started asking myself kuti right since ndasvika mubulawaya macho ndakuchinangaku ndikangozviti anyway handindoziva makona ndichaona yakudii nekutamba ndangodzokera futi ndikangotanga unogara futi pai mustreet so munoona upenyu wakazondisvitsa panguva yekuti ndakanga ndakuzonatsorwara njere zoti ndandisikacha kwandiri nguva yacho zvazviri noma because ndandisikaoni kushata kwazvo asi waiona kuti zvinhu zvazvisi normal wanhu kana neukama waiona situation yandandiri mairi pane nguvawo yokuti kana pamwe ndati kana ndiri soba ndopedzai ndaimbokuti kana even unyange ndikaita nzara ari masikati kuti ndinorimirira bhini feya ndandisingakwanisi asi kana ndakadhakwa ndainzwa zvingodai zvakangofanana zvinongana basa kuti ururaramira iwe kana kuti ururaramira upenyu hwako saka kwandiri nguva yacho kana ndakadhakwa zvina zviri normal asi kana ndisina ndaiona kuti aiwa zvako hakuna upenyu hwakadai so ndairimbosvika pamutime yekuti ndakagara ndega so ndaichema kuti but why mwari wangu mandisiya kungodhakwa chete ndozoti zvichazvita zvega asi ndakazotorwa nehama dzangu ndikadzokera ndikaenda kwaMutare wakafunga kuti pamwe situation ichanormalize asi amai chaivo ndandisikawaoni kana zvawaitaura naiwe waitonityawo ninongo akasvikawo patime yekuti waitombogara wega pasa kuti ndinoona situation yahama iri is capable of doing anything kana akadai so munhu saka nochitaura naye ona pekutangira nepekudini pekugumira saka unoona pamba papasina mufaro ndikatoti naiwo taigona kungotaudzana kana ndiri soba kungodhakwa chete dzina dzakatacha asi ndotenda nenguva inoeni ndapiwa naMwari because kubvira pandangotanga kungova soba ndingangoti half of my problems paipapo ndingati ndakanzonga ndarerukirwa because ndakukwanisawo kana ndinowo kuwana pekutangira zvichafanana nesituation yandandiri mari yeo ndinogara ndakangodhakwa because ndakukwanisa kutanga kufunga kuona kuti kukwanisa kuseparata zvinhu zvakanaka nezvakashata zvaudza banga ramakanhonga riri chamakatanga kunhonga chibanga wandimarini ndakatanga kunhonga ibanga banga ndibva magara naro ndagara naro muinaro mainzwa sei muine banga iri ndoziva kuti even nanhasi muchinaro ndinaro banga iri ndaifila safe ndaizviudza kuti ndongoda kuona kuona chero anongosvika pano ndoda kumuona iye kana even dzimwe nguva kana ndaitozongozvidzora kana
even handiri kubhawa dzimwe nguva kana pakaita munhu anotaura zvinhu zvisina kana musoro pamusoro wauti haiwe uri baranza una kana chinhu kuswira dzungaira ndaizotombosvikirwa nemwe pfungwa yekuti but ndikazomuona time ndomubedzera umwe ndakatozombomuudza kuti but iwe chinoita kuti undijairire inyaya yekuti unoona ndakatyoka wani muoko ukadislocata but fair chaiko iwo una zvaunondiita saka ndanda kuda kugarwa nomumwe mweya wekuti munhu chaiye ndanda kuda kumuona unga uku maringi mangani anga ari mairi makanonga ese pa same place anonga on different occasions akaita sei maringi anga ari ebras imwe yacho ngekaita hombe imwe yacho ngekaita diki saka kana imwe yacho hombe imwe yachidiki handiti kurava kuti diki maipfekedza pachigunwe chidiki diki maipfekedza imwe yacho ndaipfekedza pachigunwe chihombe imi makazvitarisa is it coincidence yekuti munongonhonga maringi anobva asikofita chigunwe chidiki obva asikofita chimwe chigunwe chihombe mogara makapfeka imi muchizvitarisa ende makanhonga on different occasions ngandimbotorewo through pamarings andionesei kuti imimi even takatarisa pazuva ranhasi tichidzokera kumashure handimunawo futi even nanhasi iko zvino ini pane petakazomboenda tikanobatsirwa neprayer ndauya kuno kuharare taenda kumunamato kuchechi ndopendakaona ndikazori pendakazotanga kunge ina conscience ndakazoona ndisina maringi aya makaenda nani mukoko ndakaenda nesister yangu nemukasha amai uye mugara nditaura nemukomana magena conscience manzwa nezvazvo maringi aya vakati chi ende vakabvisirei pamuri maringi aya sekutaurwa kwaya waiita waiti ndakajoiniswa satanism right vakubatsirai kudaro handiti vachiti makajoiniswa satanism imi makati chii because ndimi muri kunzi makajoiniswa ndimi nemaringi acho izvi zvataurwa nemweya handiti inosanda kubvunza kuti maringi amakaona kuti makati makanhonga saka toti ipapo mupa clarify tiona kuti mweya uri kunyemba yakaona kuti imi muri kunyemba kana kuti pane munhu ari kurasika tidzokidzane pfungwa maringi amakaona kuti maringi kutaura chokwadi chinhu chendiri kunatsoziva maringi andakaanhonga pandichaanhonga handina kuanhonga panzvimbo 1 ndakaanhonga on different occasions maanhonga even maapfeka pane here zvaaikupushai kuita kana kucommunicata nemi kana kuita sei ndingangoti chendakati natsotanga kunatsonzwa mandiri ihwo upenyu hwenda ndichirarama hwekuva ndega ndichidya kana mubhini ndichirara kana mumafloors emumastreets pandiri inini yanga zvava zvinhu zviri noma handisingaoni kushata kwazvo panguva iyoyo because ndaingozviudza kuti anyway situation iri mandiri kuti ndifunge kuti kune kumba kwendinokwanisa kudzokera kwamutare pfungwa idzodzo dzadzisimo mandiri ndaitongoona upenyu hwekunga ndingori ndega ndichidya mubhini seizvozviya ndichigara mustreet kwandiri zvazviri yanga iri situation yanga iri noma handiti amai makadi ndiripo ngasimbe tiripo ndinokutendai amai nemwoyo wekubereka nekugarawo pasi nemhuri kuti mukomana abatsirwe imimi pamakazviona kuti mwana wangu ave nedambudziko saamai zvii zvakanga zvakuitika mukati meupenyu hwemukomana mukomana achitanga ndakatanga kungozvinzwa ari ubulawayo tikati anoita zvinhu zvakadaro ari ikoko kana aona dambudziko riri basa rapera munhu pamba hauna kudzingwa unongodzokepi pamba semabviro awakaita tikatomboti anongashaya basa here rekuti ashande kuti awane mari yebhasi yekudzokepi kumba taiti dzimwe nguva kwamutumira mari yacho yekuti awe mari yacho aizoti mari ndazoshandisai zvazodai
kusvika apa akazokuwara achiti ndatsekererwa nemota atanga kutaura kuti pari kudiwa mari yekuti ndirapiswe. Tikati mari yekuti irapiswe mari yacho inouya sei ikoko, foni haana. Saka tikati communication yacho inonetsa kuti ndotipa mumwe munhu mari hatizozivi kuti mari iya yasvika here, nekuti munhu atomboona mari yapinda mufoni make zvinonetsa. Svika iye akazotsvaga nokunga mari here kuti akatumira bva auya patatomboedza kuti tiende naye nesister yacho iri kutaurwa naMhiko iri yakaenda kumusangano ari muno, kuti pamwe achangosvikawo kana tichiri pakati kubva achiti mama zvauya mukomana todii. Vatamboenda kugenerali vakati dokta wekugenerali akati mukomana uyu zvaari kuita izvi zvinopera zvemafitsi izvozvizvo. Dasagara paTV kwenguva yakareba anosvipa nguva yekumborefresha asaramba akatarisa TV. Zviri kungoita nge madokta amwe chete zvakataurwa kubulawa ndo zviri kuuya kutaurwa kuno kwaMutare, but vanhu vari so different. Atadzoka kumba achiita mafitsi ake. Paaizoita mafitsi pane pamwe pekuti mafitsi aiita anga asingatauri, but pane pamwe paaizoti aita mafitsi kana kuti before asati aita mafitsi angotanga kuita ngekakuku screama, so ascreama zvezvi kutotanga kutaura kuvhosheya kuti ari kutaura nani. Anotaura kubva kana kuti akatanga kuma6 otaura kana kuti kuma8 dzemanheru kunoedza ari kungotaura. Nini wacho kuti naiwe tiri kuda kurara kana uri kutiitira noise omboti nyarare osumudzira. Saka pane pamwe paya pekuti vanhu munozotongoignora wosiya munhu akadaro achingotaura anenge achitichipa zvaitaura zvacho isati zvinzwa. Anoti inini tiri pane pamwe pandakatonzwa achitaura aitaura nesister yacho mudiku ari kuchechu, ndio aitaura zvikanzi usaende kumberi kwangu baiwe handisi kuda kuti vanhu vakuone tiri mumatare. Saka ndobva ndachitoti mai akati mama ngatinamate tonamata. Handisi kutoda usambopinde pamira ndimbotanga ndapedza nevanhu ava ndiri kutaura navo titori mumatare. Ukaenda mberi kwangu inini vanozokuona iwe handisi kuda kuti vakuone. Saka nini ndo pandakati matare vanhu vari kupinda navo matare ungozvibvunza uchizvipindura nekuti hauna chaunodiwa chaunokwanisa kuita. Ndatoshaya kuti odiwa ukamboendawo uchimbopuhwawo mvura dzekuti munodai muchidai zvinomboita ngezvatimo, asi kana zvangokwidza musuwa zvinenge zvakakwidza enda aitotaura. Ozoya pane pamwe paakatouya ari makuseni ningi nawachanga atomuka here indandisati kati kwakwa mapasti dzakuenda kuma26 toya kunoka pabedroom pa mama vana vangu wasvika here. Ndikati vana vandachimuka kwakupfeka kwakuzokimura ndobva ndabuda. Ndikati unotaura vana vapi kweyoyo? Zvikanzi ndobvunza kuti vana vangu wasvika here. Ndikati wakoya nevana here panapa iyoyo? Wakoya uri wega? Denzel naHezel havasi panapa. Hanzi aiwa handisi kutaura Denzel naHezel pane vamwe. Ndikati vamwe wacho ndowanani? Anditi warara uchitaura usiku wese inonobvunza vanhu vangu uchitaura navo. Ndobva akabva kudzoka kwangu kuti halo pasina foni wasvika here. Sister yacho bva yazosvika akangosvika wachitaura kudaro. Saka ndakabva nangoshaya kuti ndisheye kuti zviri kuda kureva kuti kudii ende zviri kuenda handina kuda kuti uedze kutaurira vamwe vana sekuru kuti vana sekuru ndo zviri kuita mwana. Hapana kana one akaresponda. Saka nini bva ndachiti ndodii inini ndiri muroorwa mukati memusha. Saka ndodii kana vana sekuru vacho vasi kuuya kuda kundibatsira. Munhu wandaicommunicata naye uyu ndiye musikana wangu mukuru, iye ndiye second, kozoya third year last ndiye akaenda kunogadzirisa zvinhu zvake zvaari kugadzirisa zvekubasa kwake. Saka ndikati tese tachiita vana namai, asi pari kuda hama dzinonzwawo situation iri kubata muzukuru wavo, but vakaramba hapana taakungozviita as a family. Ndikabva ndangoti notodii ende apa isusu tikapusa tisi tine dambudziko iwo kudzimba dzavo kwakadii kwakanaka. Ndopatakatanga kutoti todii takaedza ndikatomboenda naye iye anoziva pane pandakatomboenda akataurirwa nawamwe madzimai akataura zvaakaita zvekubata kuti inini ndakaenda kwatakaenda ndina nasekuru ndikapuhwa ndichiti ndiri kupuhwa mushonga semushonga welaki. mira ipapo
Mhiko ndoda kuti tidzokere papa pana amai ava handitoda kuti vatauriwa taurai nyaya yasekuru yemushonga weraki. Pane kuita ndakambofamba mungu sezvamunongoziva kuti mukufamba sevarume mungurayirwa unoumwe hapana sekuru vari pakati apo unoita kuti kana uri kubasa kana chidokwiiridziridzwawo pabasa zviite senge zviri nani. Ukasvika ipapo hapambodikani zvakawanda, unongosvika ipapo unozongotangira ipapo unowana pekudini pekutangira petongoramba urongoshandiswa ngori general end. Ndikati nino ndakazviona serari zano kwaro ndikanosvikawo ndakaenda pana sekuru ndakangopiwa ndandichiri kubulava ndakanosvikawo ndikapuhwa ndakuti rakaita sebande so ndapiwa ndikamunzwa amunosvika mogeza mapedza kugeza unongutaurawo uchikumbirawo zvaunoshuvira mukati meupenyu wapedzawo zvinorasa pamharadzano ndikangoitawo saizvozvo. Asi petakazotanga kufambawo naanamai pakambotaurwa nezvenyaya iyoyi but ndakamboramba anoina handina chandinoziva panyaya ibanda riri kutaurwa nezvaro handini nezvisivi ndichifambira ndichimboenda kana kun'anga stuff semunhu unoziva semurume unoitawo unombozvidefenda but unonga wachiziva kuti akati nyaya yataurwa but unonga wakuzongo ndandagarawo nepfungwa dzaya dzokuti vamwe vachazozvitorawo sei, how are they going to accept me into kana ndichatambirika sei mucommunity. Plus unenge wakunzopanga wakanotora chinhu chida kuroya vanhu but vanga watozvitora uchitichi ndezvangu izvi ndichizvitora ndichizviudza kuti ndoda kutoondiona kusimudzirwa pabasa nekuvandudzika ndiwewo umaoneka pane wangu ndomatorere ndandakazviita. Saka amai richitaurwa kumweya mushonga uyu wakanzi wakaenda pana nasekuru hanzi chii chawakazoita mukati meupenyu hwemukomana? Matauriro zvakaitwa akati mushonga wamakatora haunaumira mushe but iye wasati watotaura akataura kuti mushonga uyu inini pamberi apo zvinhu zvakazonochinja. Mwana wangu bva atanga kurwara, arwara bva ndaenda kuna madzimai wangu akandibatsira zvekuti mwana akatorwara zvekuti kana kupfuura aipfuura asi madzimai vakandibatsira vandibatsira bva zvaita ngezvaanani vatagara zvakutoendeka bva zvazodzoka futi zvakundinetsa futi zvakuchiti zviri kuda chii, zviri kutoda sacrifice. Mhiko mashandisa mushonga handiti maenda kunourasa mushonga uyu muchipiwa nasekuru aya maconditions amakapiwa angari chii pakuushandisa kana muchiri kurangarira? Wachindipa zvavo hapana mhiko dzavanga wakandipa ndiri kunyepa ndandakangonzi munogeza woita saizvozvo asi ndakangopiwawo mazuva ndikangoti mhiko yandakapiwa imwe chenge rimwe chete unzi ndisaite zvepabonde kwemazuva 3 ndomamirire zvazvakaita nemudzimai wenyu ndobva makaichengetedza mhiko iyo? Handiti mwana azorwara pamakaenda naye kumadzimai, madzimai akasvika kuti chii? Kuna madzimai ndiwo vakasvikawo pavaitibatsira vakandiudza nezvenyaya yebandiko iroro but panguva iyoyo since taifamba nemudzimai ndakaramba but handina chinhu chakadaro chandoziva. Ko zvamuri kuti zvakazodzoka zisataura namai handisi zvavakaudzwa nemuprofita kuti pakazotaura nyaya yekuti zvakazodzoka zvaakuita kunge zviri kuda sacrifice, chii chakanga chaakuitika ipapo? Ndingatingati dzokei mbichana mumashure ndopenda kubasa patime yacho pendandiri kubasa zvinhu zvakatombochinja mari twatwaakuita
tamba muhomwe asi pakazoita ndopendakazotanga kungoflopa nekufamba kwenguva ndokusvika ndazodzingwa kubasa. Asi ndiri remember pane pendakazomboita sendairota pendairota apa waita se ndiri kuona ndichinzi parudikana mwana then pachitaura nezvenyaya yemwana aitaura ndiani muchirota pamuri handidi kunyepera uneva pese pendotaura ndinonga ndichingonzwa mavoice asi kuti chiso chake kuti ndikudescribe kuti akaita sei munhu asati ndakambomuona anorwa niwa andisati ndakambowaona chendinongokwanisa kungonzwa mavoice asi nguva ndinenge kana even ndinenge ndichitaura inini ndinozotoitawo ndizive kuti ndaandichitaura ndinenge ndakutoita zvekunzwa newanga wachinzwa kana kuti ini makuseni penga kana kuti penguva zvinozopera pendinoita sendapengenuka ndinozongonzwa nekuva wiki kwendinanga ndiri nepain kuti no panapa pane zvaitika kwandiri. Dzimwe nguva ndaitosvika patime yekuti zvikandibata ndailuza conscience zvokuti nyangwe even pamba chaipo ndotadza kuziva kuti kati panapa ndiripi uye ndiri kutsvagei kana ndakauya sei. Pamavoice aya ndechirume ndechikadzi tichida kuti dzoke kana tomachinoziva ringave voice here rekuyo kwamakaenda muchinopiwa zvinhu zvezvi kana kuti mavoice aya you can't even tell kuti ndakamboridzwa mavoice aya ndiri kunyepera ini nguva zvinenge zvichiitika izvi ini pachangu ndisiri munyika ino ndinotozoita zvekunzwa kunzonga uchiti zvakati nezvakati nezvakati ini chendinozongonzwa kuti pane zvaazvichiitika pandiri ipain nekukanganwa kana even chinji ndandiri kuita kunyange even ngatiti zvikandiita kana even kwean hour after that an hour handikwanisi ndagaina conscience handikwanisi kuremember kuti ndandiri kuitei after panguva yapfuura. Patime yakarwara mwana pane kurota kwamakuita tisati taenda kudzokera kuna mai imimi sababa vemhuri chekutanga makamira pang'anga handiti muchinopiwa mishonga yekuti musimudzirwe pabasa ndopake chipiri mwana azorwara mubva maenda nemudzimai ndobva maudzwa ndo zviripo ndobva marapa pane chepamazoti mudzimai hapo izvi ndiri kunzwa kunzi zvakuda mwana wako akapenga atorwara akanamatirwa nemadzimai pamakaenda muri 1 kuti rega ndinobatsirwa nekuti zviri kuitika pamhuri yangu kaizvi hazvisiri izvo. Kwendaienda kwese ndichida kunobatsirwa panguva kubva ipapo kwakwa kuna ana madzibaba asi pese pendaienda ndaisvika ndichinonzwa kunzi baba zviri pamhuri zvinoda kuti munamate kukubatsirai hatirambi tingangokubatsirai asi situation yemuri mairi at the moment hatiri kunyeperai yakuda Jesu nekuti mega pachenyu hatiri kunyeperai hamuchakuva mukundi ndaingozvitora sezvinhu zvisina basa sezvo ndangobatsirika kana kuti ndikabatsirwa nguva yacho iyoyo kana dzimwe nguva ndaigonomboita semunhu ari willing kuda kupinda mazviri zvekunamata asi ndozongoti ndabva ipapo ndikazongotanga kungonomwa chete ndirikusiyana nezvazvo. Pane here mamadzibaba akataura kuti situation yenyu yakabva kupi yamuri kunzi mamuri ezvinezvi munoda kuti munamate pane madzibaba vakambobata tsananguro yekuti zvakabva nekupi? Ndikati pakambotaurwa nezvemamwe mabatiro endaiita inini ipo pataurwa nezvekubata kwendakaita then mushonga welaki then pakazotaurwa nebackground kumusha muzano mumusha menyu pane mumwe kubatwa urimo asi hatingakutsananguriri zvedu kuti kubatwa
urubva nechepapi since muri paukama asi zvetingangokuitira isusu tingakwanisa kukubatsira kuti ubude mukati mesituation yauri mairi. Amai maenda pamupostora apa pasikubatwa akasikubata kuti mukomana uyu akabata aitobvuma iyeyo ndiye aitotaura nekuti madzimai akati banzi baba taurai mafambiro amakaita bvaatsanangudza atsanangudza bvazonzi ndiri kuona baba wakarara pandiani zvikanzi ndibaba vangu zvikanzi vanonzi ani bvaataura kuti vanonzi Shadrack madzimai bvaadaidza Shadrack katatu hanzi Shadrack adzimudza musoro katatu akatidzosera zvinhu kwawakazvidii kwawakazvitora ndinokupfuudza madzimai bvaanamata akatidzinza vati no usapfudze ndabvumi kubatsirika bvaataurirwa zvekuita namadzimai zvikanzi madzibaba mukonde munoziya here endai pamukonde munotenderera katatu muchitaura pai zvamusinga zvinhu zvamakabata zvacho kuti zvidzokere kwazvakadii kwazvakabva akatotaridzirwa mukonde wacho nezvimagomo zviri kwamutare zviyezvi bva afuma makusenda akatomuti chimuka uende kuma6 bvamuka bva yaenda focho uri pamba unonyatsotoona kuti munhu uyo akakwira asi kuti ndizoziya kuti ataura here kana kuti atenderera hauzosi. Alright, mira ari pana mukomo makanotenderera pamukonde handina kuzotenderera. Alright, mazvizwa makamchirizere kuti ana kutenderera saka ndibva ndachidii bva ndazotaurirawo sister yacho iyo ari kuchecha anogara kutauni nekuti akanzi aenda anodai takangoenda tiri tu kwamadzimai iwo ndatongoona kuti kuramba ndakangogara nemwana hazvidii hazviiti unoita ngosina rudo nemwana nekuti vanhu vangu kuti rapisai mwana ndikati chirega ndikuti mwanangu handii pane vanhu vandiri kutaurirwa kunzi mboendai pana mainhingi abva tadii tagara vakazouya mwana wemunin'ina wababa acho munin'ina wake ndati mukoma wenyu kunoku vari kudii vari kurwara nekuti tisakatobatana tisi family yacho imi nana mukoma wenyu tisakatoshandira pamwe chete hazviiti vakauya bva wada kuedzawo kudii kubatsiridza kuti mukoma chii chiri kunetsa akambobvunzana nemukoma wacho nasister wacho enda ndirumba hangu nevazukuru vangu vakanovhunzirana panze pavharanda nanditorumba ndikati aregai vabvunzane sevana wanyamunhu vakabvunzana nyaya dzavo panze vapedza kubvunzana nyaya dzavo panze akamboramba zvaangarutaura kuti unombodiwo unombozvidhifendawo hanzi akamboramba chaiko kuramba chaiko kuti akana handina akazobvumawo kuti izvozvo zvazviza zvandambotaura kuti ndakabata zvelaki izvozvo ndo zvaakataura kuna nani kuna sister yake nebrother yake asi akatoita kuridza hanzi akatoita kuridza tsamwa akatomufamba edistance kubva pavharanda kunokuda kugedhi bvaaridza tsamwa kwakuzoti ndakabata saka nemukoma way forward zvinhu zvacho munazvo here tione kudii timubatsirike kana zvichiita kunodzosera todii totsvaga mari toenda kunodii kunodzosera abva abvuma kamu uyu sister yacho mudiki ubva atsvaga pana apostle wamwe wekumaraini kwaanogara kusakubva kati sekuru pana apostle wati vanozvigona kana paine zvamuinazvo kana musina asi zvakuda kuti mudii munamati ndokuti zvinhu zvidii zvipere kwete kuti mungobatsirwa musinganamati ndopa zvakabva zvachinja akati makundipfuma kuti ndakadii ndakaromba atatonyarara nyaya yacho atina kuzomboendera mberi bva tatosiyana nazvo uzongoona futi kuti utiunyegrami tanyarara takatomboita tongosiyana nazvo uzongoona kutoti paakuramba achingoita futi mafitsi aya nekutaura kuyo hatichanyatsonzwisisi mafitsi kumuchipatara zviri kunzi zvinopera kuti ifitsi iri yega here ifitsi chaiyo here kana kuti pane zvabata pamusoro pefitsi ipapo ndozvinhu zvaya zvakungotidi zvakutinetsa zvikatazongosvika pakuti todii inobva ndaenda kurufu kumhondoro ndazotouyawo pano ndichitega ndione panogara vana ndanisani ndapaona ndaiziva kwawaigara kare pandapfuura nepano kwashabva atoti ndatoti ndauya ndarara mangwana ndakuenda mukwasha akati mama zvinoita kungouya kurara zuva 1 patatozoita wiki ndiri pano kwakuenda kuchechi patakaenda kuchechi ndopatakazotaurwa zvikanzi tsano wenyu ngavauye namadzibaba tiri kuchechi kusowe ndopatakafona kumba kune munin'ina wacho kuti
itoipa dariki dzimari yatakutumira kuti atokwira mangwana chaiyo nokutozogara kwatakaita kuti aone kubatsirika tiri panapa nezvaitaurika zvacho nezvaakazobata zvacho zvimwe zvakazobatwa nofunga sister ingatauri zvakazoitwa hazvo ndadzokera kwaMutare zvaizotaurwa kuchechi asi tiri kwaMutare zvandataura izvozvo ndo zvakaitika. Imi mauya kuno makaenda kusore kuno pane zvakazobatwa here muripo? Vakango ndicharememba here vakangosumudzwa vachinzi chiko zviya ndichaziva vakangoti ndichaziva ndifunga kuti pane chakataurika beni vakangopuwa muteuro zvakazourika vakangopuwa muteuro wekushandisa zvakazosara zvichiitika inini ndaenda kwaMutare handiti saka imi simuka avanzvaziva pataunzwa zvakasara zvichitaurika maita semana kwaMutare because apa chakakosha ndechekuti hama yenyu ira kubatsirwa imimo mabatana semhuri kuti aitese abatsirwe ende ndosaka atotiwo inini handingadzokere kana kwaMutare ndisina kubatsirwa saka zvese zvatiri kuita kaizvi toda kuti hama yenyu tese ibatsirwe. Nyika inogona kutiseka hama dzinogona kutiseka asi toda kuzoseka kekupedzisira tiri isu toda kuti muzoseka kekupedzisira muri imi. Rimwe remazuva akada kuti tsano nevana vavo panapa muchitiita pati muchiti iwe unoziva wakambotetedza kwakati iwe unoziva yatoo nyaya yatinenge tichiseka nekuti mukomana wese kutaura kwatiri kuita nezvaari kutaura nezvimwe zvaanenge achigona kunge achisiya hachisi chinhu chakarogara pasi akati nini ndoda kuronga upenyu watiri kutaura nezvazvo pazuva ranhasi zvichida dai zvakafamba pamwe dai tiri kumba kwake pamwe achitoti tida kuendesai kuholiday kuSouth Africa izvi tisingazivi kuti chi pane kwazvakabva handi mazvona asi nekuti hazvina kuzofamba saizvozvo ndosaka tiri panapa. Mukomana uya vanhadzi kumasowe mweya wakataura uchiti chii nekuti handi wakasingoti ngawe maienda imimi sei wakati ngawe tisati tataura zvakazouira zvakazobuda musi waakaona? Madzibaba wakataura kuti ndau yekuti ndikwanise kumubatsira aripo. Manga maenda kunomuchemera? Tataenda kunomuchemera. So tasvika akasimudzwa tiri mweya uri mugwanza. Akasimudzwa akabvunzwa nezvemudzimai. Akanzi mune madzimai mangani. So akanonoka kupindura. So kana mweya uri mugwanza nguva yacho unoda kukurumidza kupindurwa kunze zvinhu zvifambike zviendeke nenguva iyoyo. So hapana kuzoenderera mberi zvakabva zvangoganurwa ipapo. Takabva tazogara tibva tadzoka hedu kuya kumba kunoko tikatopedza svondo rese takagara nawo panapa. Nemusi wechishanu manheru akatararambwa takatanga kunzwa pakati peusiku vachigwina tichinzwa mubhedha kuchizungunuka zungunuka. Saka takabva tamuka tikanotarisa mumba mawakarara tikaona watoo pasi vachigwina wakapindura maziso. Saka mwiri wavo unobva wadzoka kuita mudiki diki wozvimonya zvese mwiri wosangana weso. Saka tava tamboedza baba vomboedza kumwaya sauti nekuakwiza sauti pasi petsoka nekuakwiza sauti mumaoko zvamboita sekunge zvanyarara tatodzokera kunorara tatowasiya tatowaradzika pamubhedha tazonzwa kutanga kutaura futi kuzobva tadzokera wari kutaura nani. Asi pawaitaura kudaro takanzwa mavhoisi matatu. Papaine rechikadzi papaine mamwe anenge echirume achibva ese mumukanwa mavo. So madzibaba wakabva wati in the name of Jesus out wachikanda sauti kwavari pavaseka pakasekwa voisi rechikuru chairo. Ndo mushure mekudaro vamwaya futi sauti ndobva zvazopera. Patamirira vazogwina kekupedzisira ndobva tazofonera madzibaba zvikana madzibaba nditoriko kumasowe kana zvitokwanisika itopinda munzira izvezvi muye navo. Saka nguva yatakazomira tichivamirira kuti vaitewo vabengenyuke tikwanise kufamba nawo mota tiende nawo kumasowe
zvakambotitore nguva yakati rebei ndobva wazomuka vazogeza patazobuda pataenda nawo. Tasvika nawo kumasowe vakabva vanzi aiwa hapana kuvachaenda kumba vachadzokera vakutogara pano ndobva vagara kumasowe isusu vatadzoka edu kunokumba manhero acho vatadzokera. Kwakuedza makuseni ndopakazopiwa tsvimbo zvikanzi anga vafambiwe netsvimbo yemuprofita yayi ndobva vakufamba nayo. Zuva rakudoka musi wacho kwakabva kwaitwa mudzimi nemashavu kunoiswa jira riya rinoiswa rekuti kunoitwa kutanda mudzimi nemashavu vanoita zvemapostoromisia muita raini muchimwaiwa mvura. Saka ivo yakasvika nguva yavobva mwaiwa mvura mweya wanga wari pavari vakabuda vakamhanya kubuda kutiza sowe vakazobatwa nana madzibaba vachidzoswa kuti vamwaiwe futi. Saka vakabva vatanga kutaura ipapo vachiti iwe mukwasha iwo ndo wakandonza kuno iwe mukwasha iwo kuda here zviri pandiri chitora zvese zviri pandiri vachizviningirikina mwiri wese vachizvidai so vachidai vakanga vaine foni nezvinhu zvavanga inazvo. Ndinogona kudzokera kumashure pane zvandasiyira. Pavakagwina vari mumba takatanga inini chandakatanga kunotisa musi wata wasvika pamba panapa ndakazvinotisa kuti vane maringi matatu vaigara sofari apa ndaivanzogara ingu ipapa sa vaigara vachidai so maringi avo vachimadai pamaoko. Saka izvozvo ndakazvinotisa kuti indava vachigara vachingodai so ari kuswinya here handina kukwanisa hangu kuvabvunza asi zvinhu zvandakaona kuti vari kugara vachidai vachimakwenya maringi avo. Musi wavagwina iwoyoyo maringi vakanga vaine takazozvinotisa kuti vamaringi kwasara 2 esilva iwayo pavakagwina vakavaine matatu ndovatakaona. Asi musi wakagwina takaona kuti 1 ringi yanga iri muchiguno chihombe yakanga yasisipa. Pati ndakadzokera tese baba vachiti rega ndimhanye ndinotora teuro ini ndichiti rega ndimhanye ndinotora salt mukitchen. Patakadzokera mawari takaona vasina imwe ringi iyai imwe yacho diki vanga vasina kana maringi ese. Tatosvika kumasowe patanoudza madzibaba tikati vakanga vaine maringi avanga vainawo but zvinhu zvavo zvinhu zvishoma zvavakainazvo wakaenda kabhega diki diki zvekuti zvinhu zvataigara tichizvinotisa kuti maringi aya maitira vanomaita. Saka tisati tatomboenda kumasowe tatako maringi aya aenda kupi tasa pane zvinhu zvavo hapana kutarisa pavanorara hapana ko maringi aenda kupi. Ndobva tasvika tikanoudza madzibaba tikati vanga vaine maringi asi maringi hatichamaona. Madzibaba vakatiudza kuti maringi apinda mudumbu ndomari. Vakatotaura sangano titoripo mugwanza utori mugwanza zvikanzi dai zvaibvira ndaikwanisa kumabuditsa asi maringi harichi apinda mudumbu ndomatori. Takazoti tagara navo kovana kuti dai zvaibvira ndaikwanisa kumabuditsa vaida mvumo kubva kuna handina kuziva ipapo kuti vaida nekuti kana vari pamugwanza muyamya vanobata vanhu vakawanda saka pavanozodzoka futi kwamuri wozodzoka futi pamwe pacho vanobva watongoti zvadini zvapera timozodzoka futi zuva kana ningirikini yapera. Saka hatina kuzowana mukana wekuti zviitwe zvese nekuti vanhu vanenge vaine matambudziko akawanda. Saka iwo ukaitawo ukasakurumidzawo kufamba nenguva mweya uchifamba zvinongokujambawo watoenda panechi ari panext. Saka asi pakataurika nyaya yemaringi pakataurika nyaya yechuma zvichinzi mudzimai wenyu wamaminai pamadzimai enyu aya pana ane chuma akasunga chuma ichi ndechei iwo akabvunzwa akati ina handira mudzimai anga ane chuma. Ndomapinduro wakaita. Mweya uchitaura pamaringi apa pane zvavakataura besides kutaura kuti maringi vanawo apinda mudumbu havana kutaura dhei akauya sei. Havana vakangotaura kuti akainishitwa akapinzwa musatanism ndozvavakataura. Mama kuti mazogara navo pano makazombodzokeera navo futi kumasowe
tazodzokera nawo kumasoro ukaitwa futi mudzi mune mashawi wakamwewa futi mvura zvanzi zvapera asi so hatina kugutsikana nekuti pachine banga iro riripo maringi hatisi kuziva runzi akapinda mudumbu saka ndobva vati iwo inini ndagara pano ndakuda kudzokera kupi kumba kwamutare isusu bva tati kuti muende tisina kuona mweya tisingazive kuti imimi mukudzokera kwamutare kune bakatwa maringi ari kunzi akapinda mudumbu hatisi kunzwisisa kuti zvinhu zviri kufamba sei zvinoda kuti tinatsonzwisisa kuti pamakainitiatwa apa hapana mhiko dzamakapiwa here hatisi kuziva kuti zvakanatsopera here toda kunatsonzwisisa patafamba nawo pataenda kuna umwe madzimai watakaenda madzimai wavo wakataura wakati pabakatwa apa pane nyaya pane nyaya iripo pabakatwa nepamaringi vakatombopiwa mukaka wekunzi vamwe vakwanise kurutsa maringi aya but vakatadza kurutsa mukaka 1 liter nesalt vakapiwa salt yakangodaro yakazara mbiya kunzi nemvura vamwe vakatadza futi kurutsa pamaringi papa akasikubatwa futiwo madzimai vakataura futi kuti mukomana akainitiatwa vakataura izvozvo vakataura here kuti ari mudumbu futi havana kutaura here handiti mukomana ndadzoka kwamuri ndakunda panyaya yemaringi ini ndichikubvunzai ndichitanga kutaura kuti mune maringi maviri muri manavo chete vari kuti makava nemaringi 3 mune maringi mangani ini ndichitaura chokwadi maringi endinomasorememba i2 iwaya ichi3 hamasi kuirimemba handisi kuirimemba tichitaura izvonizvi tichakagara pana maringi aya ari kupi hatiziva kuti mutaure zvemwe here tutaure zvamunoziyeni maringi aya ari kupi pazvinhu zvenyu kubvira musi wendaita mafitsa aya ndichizotanga kugaina conscience chandiri kurimemba chaizvo chaizvo ndakazongoona ndisisina maringi ndozvandirona zoziva ndichishandisa dzangu njeri chaizvo handina kuzombobvira ndamatsvaga kana even kuzombobvira ndamboatora ndikaisa mumaoko anga handiti right toda kudzosera kumashure handiti Mhiko tomboisa zvamataura ndazvinzwa asi kudzosera futi kumashure kwamakaona maringi mandudzi asi ka ndoda kuti ndimbobvunza futi mubvunzi iwowo kuti munitaure zvichida pamwe munogona kuti makangana imimi manditi maringi aya makanhonga ende makanhonga panzvimbo dzakasiyana siyana inini handisi kugutsikana nazvo kuti makanhonga panzvimbo dzakasiyana siyana ndiani akakupai maringi ende makapiwa papi zvaita sei ende akakuti handii tinoita izvi muzopiwa maringi ndiani dzoserai pfungwa dzenyu kumashure papapo ndofunga makapiwa maringi mamurisoba bichana makatanga kugara navo makazita sei dzoserai pfungwa dzenyu kumashure njiri shamwari yenyu yamuchiri kurimemba yakakuti handi tinoita izvo makapiwa maringi aya ndiani ndekupi kutaura chokwadi nawe maringi chaiwo ndichiri mazire ndiri kuita nezvemaringi ndiri kuziva ndichiita sekuanhonga maringi aya kuti pane munhu chaiwo handingakunyeperai kuti ndinganongedza kuti ndinhingi ndiri kurevera inini ndinazoshandisa pfungwa dzangu chaizvo nemazire andiri kuita pasituation iyoyi nesituation yandiri mairi izvezvo kuti nditi ndinganongedza kuti uyu ndiwe ndakafamba naye ndinganyepa ndiri kuziya ndichitai kunhonga handiti zvimwe chete nepakatwa muchiri kurimemba muchiita rekunhonga zvakare handiti kumasowe pakanzi bakatwa pane nyaya vakatsanangura here mawanirwo akaitwa bakatwa here kana kuti vakangotaura kuti pane bakatwa nemaringi havana kutsanangura tiri pabakatwa nemaringi hapana chimwe chinhu chavakanzi vanacho futi sano pamwe munogona kufunga kutaura chiripo vakanzi vane mafuta avanozora izvo zvemafuta takazvinotisawo kuti handizivi kuti vakageza
mafuta vaizora anga asinganhuwe kudaro but vane smell imwe inozobuda pavari. Kurati even yezvinizvi vanawo zvinogona kudaro. Mune mafuta here mukuru? Ndo mafuta mafuta ndinawo mirango madzopata tanga nyaya imimi nemhuri yenyu ndimatondishedza ende vada kutaura kuti chinangwa chekuti muye panapa nemiwo upenyu hwamuri kurarama in your own words situation yamuri right now kana muri mbori normal inosvika pakuchemedza nekuti muri kukombera upenyu huviri hwamanga muinawo handiti hausisiri huyo ende chinangwa chamati mundishedzere panapa ndechekuti mubatsiri zvimwe zvacho hazvidi n'anga zvimwe zvacho hazvidi profit zvimwe zvacho hazvidi profit zvinoda kupupura kureurura kuti izvi ndomanakapinda nezvazvo vanozotibatsira vaya vaya yatongowokofa handimazvona kungoswa kuti zvatisiri kutaura kwaita madzibaba kuti akasi kuti maringa ari mudumbu chidadai makakurumidza kupindura ipapo akaita se zvakabva zvaita iti patiri panapa hapana kana munhu ane mweya hapana kana ndosani tiri kukubvunzai kuti imimi munoda kuti mubatsirike handimazva zvimwe zvese tingataure kana namadzibaba vakabva vakusiyai ende dai zvida rimwe remazuva racho makatoti tsani ndakudzokera wewe kuti nditi ndibatsirike because maenda apo zvabatwa maenda apo zvabatwa zvimwe chete zvikaenda kumwe futi zvinozobata saizvozvo but zvimwe zvacho kuti mutibatsire imimika nekuzvibatsirawo imimi nekubatsira mhuri yenyu zvakare ndosandambokudzosera mwacho kuti maringi amakawana uku ini tapa mafuta futi mafuta ini makapiwa achinzi ndei muchabatanidza nezvimwe zvatete zvamataura zvemaringi nemakatozvi ndoda kuti imbotitaurirewo zvisiri pamweya zvatinonzwa kana kumweya kana zvakanzwa nehama yenyu imbovataurira imimi kana zvavasingazivi. Panhau yemafuta pane imwe ende sununguka hapana zvavachakuita vanhu chavari kuda kwamurika kuti mudzokerane nemhuri yenyu upenyu hwenyu huende mberi. Ndakutaura ipa kuti rimwe remazuva tichaseka nezvenyaya iyi takagara ichoti tsano ende muri patozoudza vamwe vanhu kuti akomana regai ndikutaurire munofa ini ndakanga ndaenda Mwari vasarudza imimi kuti mudzidzise pasi rese. Andimubvunzo God has identified you to be the savior of many souls that are out there. Mwari vasarudza imimi kuti kune vamwe vanhu vari munzvimbo vakapinda nepamuri panzvimbo izvi vasingazive nehama dzavo kuti rubatsiro torwana kupi. But amongst those people Mwari vasarudza imimi. Haikona kugarira zvamatumwa naMwari kuti muiti. Munhu anotaura hatidi kutsamwisa Mwari. Mwari vasarudza imimi. Saka chizvitaura imega imimi ngatitangira iwo tipinda nekumari totangira pamafuta this time aza kuti tisiye tumwe tunhu handiti mazvona ende ndikuona kubatikana kuri mamuri mumwe asi kuti zvibude nemusodzi ezvinezvi handiti ndoda kuti zvibude nemashoko yenyu muko muza ndinotaura buditsai nemashoko enyu ndosaka paipafunda mbokuti kana musiri comfortable hama ngadzitese ngadzibude musarire mutaure neni tiri tu. Sandra kuti iye zvinezvi tibve pamusodzi tiende pakutaura pamashoko. Ndakutaura chikoti panyaya yemafuta. Mafuta pane imwe chechi ndakati ndada kupinda tiri kuda mvura. Ndakaita chechi yeApostle. Ndakanobatsirwa tichinamata vanonditi patinoipinda next service moya nemafuta emunozora ndinokuenda nawo ndakanotora mafuta ndikaenda nawo ingori lotion yanga ingori lotion ndaenda nawo mafuta aya ndo akanoitirwa munamato iwo semataurira waindiitira wakandiudza vachiti mafuta aya mabatsirire etiri kuita ndekuti mwana chekubata chinobatika mwana ndomataurira waindiitira ndovano mubato wemaoko kana even unga wenyu mutaura kuti munogona kuita zvekukanika kana
kana chero chimungakwanisa kuzongosangana nacho at least chingakwanisa kuti muwane raramo. Saka ndo manamatiriro nemabatsirirwo endandakaitwa pamafuta zvakawanda nangwa ndandina kunzenge ndazoziva kuti ndo mamiriro ezvakaita zvokuti dai kwakuri kuti kuudzwa andanomodzeka musenziso nditaurira kuti no nyaya iri panapa isusu apa takutoita zvekubata kana kuti tingati takukurombesa dai wakandiudza saizvozvo inini hangu pachangu ndakazvitambira nenzira ine nasikana ndaingogona kuzongoti hai beta hangu ndife ipapo muri right Mukomana ndabva ndakujekesera ivhini kana pekutanga ndatoti imi maenda kunotsvaga mafuta kana zvichicha menotsvaga ichi kuti imimi mushando wenyu maoko usumudzirike ende kana wasumudzirika amai venyu mugovabvisa kana panzvimbo yavari mukati meupenyu hwavo kana vaimbodya chingwa chete vanenge vakudya chingwa chine mazaini pekona munza ndataura ndo yanga iri vavariro iyi kana even kwese kwamakaenda kana kumadzibaba kana kuti vavariro yenyu yanga isiri kuti muuraye vanhu kana muite sei vavariro yenyu yanga iri kuti upenyu hwenyu mimi huchinji pawakanga uri handiti makazozviziva sei kuti izvo zvandapiwa kaizvi mafuta kana aya ukukuromba chii changa chakuitika muupenyu hwenyu? Ndingati kubva pandandingori ndinawo mafuta ayo kuti inini nditi ndine masainzi indingakuudza kuti ndaiona izvi neizvi kuti kwakurombeswa ndinganyepa. Inini ndandiri munhu yanga aizviudza kuti situation yandiri mundandi pane one day pane zvichachinja for the better part of my life ndomaudzire ndaizviita. Saka kuti nditi ndaiona chimwe chinhu chakanyanya kuipa pane zvaitika pandiri zvizhinji ndikari kuudzai ndichiti ndaita zvekutozoudzwa kunzi wazodai wazodai. Bakatwa iri mane makore mangani minaro? Bakatwa iri ne 1 year. 1 year. Ko mari ndanga 2 years. 2 years. Ko mafuta ndingamuti ndakwanisa 3 months. Akwanisa 5 months. Nditi avanda dzimechitora mati mafuta yanonhu anonhuwa zvichwadi zvekuti munenge makatogara mega munototanga kutoti hei chii zvinhu zvinotonotisika kuti vanhu vatondiseka ndichienda kunofemedza mafuta avo zvikanzi ko mama chii ndikati mukunzwa smell iri kunhuwa uncle mudining nesmell iri kunhuwa mafuta avo zvakatosiyana. Tikamatsvaga munogara zvinhu zvavo tikamashaya saka tisuziva kuti ari kugara pai mafuta iwayo. Handiti anogara pai mafuta yaMukomana and same chavike mafuta aya ndiri kunyembera mafuta aya inini kana kurumbwa ndiro ndisina kana mupoma wega ndandakaisa mushewa kana ndichimada ndongosvika ndichimawana kwendandakamasveta mushewa. Asi vanhu vakaenda kunovatsvaga havaoni asi mukana mada kuazora mutongo atora ipapo mutongozora. Handidi kunyembera kuti waimbosvika wachimatsvaga ndototanga kutonzwa nawo izvi. Aiwa ndizvozvo panapa hatizoita dare renharo ivo vanongotaura kusaidi kwavo ivo kana vakapinda vakashaya ndizvozvo imi mukapinda mukaona ndizvozvo. Hatisi dare rekuti titoda kuti munhu ahwini argument no idare rekuti tibatsirike. Shura racho rekuti mumwe akapinda washaya mumwe apinda wawana ndoratigadzira panapa ndoda kuti zvinhu izvo zvisaitike kana tisi tikapinda toaona aripo kana akachena handiti kana zvinhu zvakashata zvose zvoparadzwa. Saka hatisi argument yekuti aiwa vanozoda izvo imimi ende ndotofanira kuti mashamisiko kutaura kwavari kuita kuti vakapinda vana ashaya asi mukapinda munoita sei kwamuri it's normal. Handiti mazvona kuti mafuta muri kandari kwada ndaona ndoazora ivo vakapinda kuti bapati mafuta ari kuzorwa natsano anonhuwa but ndapiwa vosikuona chi hapana. Kana iko zvino ndotoshamisika wachindiudza kuti anonhuwa because imamuzvinzo inini ndonzwa chinhu handiti no parirai. Mukomana ndadaudza kubva kwamuri chii chamuri kuda pazuva ranhasi mukati meupenyu hwenyu? Chii chamati nini regai murume uyo auye titaure nyaya iyi tichienda pamberi? Shuviro yenyu wapazuva ranhasi ndeyekuti chii?
chekutanga chandiri kushuwira mukati muupenyu pazuva ranhasi ruponeso kubva mune zvakaipa nekuyambudzwa mukati mematambudziko endiri kusangana nawo. Ndiri panapa, I'm a family man. I'm a father of 2 children. Izvezvi wana wandiri kutaura nezvavo vakatariswa namai vavo. Namai vavo takaseparata. Takaseparata, that was 2014. Since then, ndiri kunyeperai. Handisati ndavambotumira kana dhora chairo kuti ndikwanise kutarisa kana wanangu. It pains me a lot. Shuwo ndinave kuti ndikwanisewo kunga ndakatarisawo wana wangu. Asi under situation endiri mairi izvezvi handishandi, ndaingorarama upenyu kugara ndakangodhakwa, ndakutongo munhu yangoti menu chero zvezvangoita inini handisina kana basa nezvakawanda. Asi pandinonga ndiri soba ndane nguva yekuti ndikanyatsofungisisa nezvawana wangu. Izvezvi mai wewana, I always include him in my prayers angu. Pese pandinonamata ndisvika pamukumbirira kuna Mwari. I know even though takaseparata, even though takasiyana zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka, asi tenzi She samasimba ose ndikumbira kuti muwe naye mukati memabasa ake. Nekuti pane dzinonguva tarisai mwani ndiye akatarisana nebhedheni yewana. Munoona zvese zvinhu zvinondibata mukati mehana yangu, zvinondisvitsa panguva yekuti inini ndega I have failed kuti ndiprove kuva baba mukati muupenyu, kuti ndimire wapo ndiwo munhu ane chimiro, kufamba chinonzi iro. Toda kuti zvekuti iro zvipere ndandimazvinza yakanga itomboti inguva yacho, asi toda kuti rimwe remazuva nyaya yekunzi iro ripere kunzi handiti upenyu hwenyu huve chapupu. Chandinoda kuti tivimbisane nemhuri yendi chekuti makaenda kwamakaenda mukanotora zvamakanotora muri mega pasina vemhuri, ende zvinhu zvichiitwa katomboti kana ndikati muchivande, kunyange zvazvo zvizi kuti vanhu vakandezvekuti pane vanhu here oswoti ve kuti zvamaitoenda muchitotonotsvaka kuti ndibatsirike. Hama pasina, isusu kana pasina, ini ndokuvimbisai kuti kwandinokuendesai kuti munobatsirwa ndinenge ndiripo, nekuti hatidi zvinozotizora madhaka mangwana. Toda kuti kana muchiromba murombe tichiona. Ende nezvataka kutandisa kuti kana vemhuri dzenyu vari mapostori, handiti kana vemhuri dzenyu vari mapendakostal, kana vemhuri dzenyu vari n'anga, vamwe vanoti pakati hatiendi. Asi zvinezvi takukumbira kuna Mwari kuti Mwari isusu chero pamati tiende, toda kuti tiende ende pave pakachena. Ndinonza kana ndiri mupostori, kana manditi godobori uyu ndiye ari kunondibatsira, ngaanondibatsira pachena, ende kundibatsira kwacho kuve kuda kwenyu imimi, kuti hama yedu yatiri kufamba nayo isarambe ichirombeswa. Kana tichizenge taenda ikoko, handiti tinogodzokera futi kumachechi kwedu. Baba, isusu takaenda pakadai, titariseiwo kuti hapana here zvatakaita zvatakauya takanobereka ipapo, nekuti takaenda tiri semhuri. Iye zvinezvi hamuchaenda mega, makwenda naamai nemunin'ina kana hanzvadzi iripo. Panofanira kunge paine kana mumwe chete uri mhuri kwenyu kuti agozopupura. Kana vakanoromba vari 2, zvauya vari 2. Hatida munhu anenda ari 1. Nera handinokona kuti pese pamaenda muri 1 imimi pari kuunza matambudziko. Makaenda kumupostori pane mafuta ane nyaya, makaenda pana sekuru vaya chimudzi ichichi chane nyaya. Handimukuzvona apa iri vava riri kuti upenyu hwenyu huendere mberi. Ende zvimwe chete zvapatagara pana patoda kuti upenyu hwenyu huende mberi, asi hatitida kuti mende muri 1. Handimazvona. Saka ndinotenda Mukomana kuti
imi muda kuti upenyu hwenyu uite ushanduke tinokubatsirai aindotenda ende takudai so toda mwoyo murefu zvinona maana zvokuti 2 years hatisi kuzvitarisira kuti zvipero kana in 2 days kana in 2 hours handiti zvatonenguva yakareba zviri pamuri saka zvakuda kuti paite mwoyo murefu